Vamwe vobuda vachitaura mashoko vachiti this was the plan yekunyadzisa the minister of sport ari kuzikanwa aripo panguva ineyo vanova generari Anselm Msanyatwe. Vanhu vakataura zvakawanda yesterday pamusoro pethis stadium yakavakiwa zvefeja-feja. Ndisandapinda masviko anodanyorwa panapa, vanhu havanyatsokuona kuti kugokwe uko kwakavhurwa hombe nemabhucket seats avakanga vakaisa zvavo. Hapana zvevapo notibva subscribe like on the bell icon. Tipina panapa pahendo yaadvocate Fadzemera vanodanyora achiti imi makagara mumatende, vanhu vari kumadhaka. That just about summarizes the state of the nation 45 years after independence. We need new leaders. Anoposta mapictures amuri kuona vanhu vachitojamba madhaka avo, vanga vamira pamusoro pezvitina zvakanga zvakasapota mabucket seats anonyatsokuoneka kunzi atowa zvavo. Panapa advocate Fadzemera ari kuti this picture it just depicts kuti yes, the elites they are just sitting under the shade, varimo mumashade mumachairs vakagara zvakanaka, but the general mass and the general public ndo zvava kusangana nazvo izvi. Vari kujamba madhaka vakatomira zvavo pazvitina instead of just sitting on the bucket seats which were built and designed for the event. But panguva inoi the rainfall yakanyatsokuratidza the real picture yezvinhu zviripo kuti munyika yeZimbabwe pachiri kuda development. Mashoko ari kubuda panapa ari kuuya panapa achiattracta maissues of accountability ekuti on the event iri kuzikanwa kunzi yaifana kuhostewa nekupresidwa nemutungamiri wenyika panguva inoi, vanhu vanouya vachivaka mabucket seats kana kuti materraces amuri kuona akadai. So vanhu vanonyatsokuuya vachiti apa panenge pakanyatsokudyirwa mari yakawanda, kunyange zvazvo vachizivikanwa kunzi matenders anosimboitwa muthe regime anenge ari fraudulent. Mashoko vanhu panguva inoi vatongozvijaira zvavo, they have no comment, vangosiya zvakadaro. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu mafunguro enyu, subscribe like, turn on the bell icon.